Ipapo manje madokwane ndo pandakavhura hombe manje ipapo waiziya. Musadaro zvisauro. Saka mukurevera kuti makanovhara diki dzese makanovhura hombe. Ndadipa eka German. Madhezi wayo kandaigara namai Haaland waiketa. Saka mwana wandakalainawo yaitenge iri shamwari yamai Haaland ka. But nini manje ndaisadhabhura waiketa. Ndabva ndaita sepepe ndobva ndangosangana nemwana muBhaleki katakabva tatongoita se. Ndobva tatongodanana same time waiziya. Mwana aiye faithful iye handife ndakawana mwana nehunhu kudaro futi. Wati wakasangana naye kupi munhu uyu Rasta? muBhaleki German. Aitonwira kamatobhera dheri acheroro ratakasangana waiziya. Ya. Saka ukutoti ibhebi. Bishu rekubha wachikombera. Bishu. Ndoro angatotaura here naye wechikombera. Aiwe tsaka mani putseki maniwe. Ndokuna urifesa madhirika ukazvidya wega zvimapotatoes zvako zvakaora izvozvo. Imimi mukoma geta wenyu manzwaka. Musade kudaira nyadzi vanhu vari mudege imi muri muchikoko chemachisi manzwaka. Ziye zvekukanga machipsi ikoko muchitsva nemafuta. Makabva maita sei zvenyu mukuru? Jamani mwana akanyepedzera kunge ari kundidaka kunge ari kubvumirira paipai waiziya. Apa aitoronga namai Haaland kakuti karume kako kari kundilaina. Madhezi wayo ka. Mai Haaland vaikechesa uko kwaMaulani waiziya. Vaisadawo kushandirawo kapandainge ndiri kamadhezi wayo. Yesaya, zvagara ndo madhiri achona. Kana nini maimhodzi ndakatoabhana kutengesera mari azandozombera maiziya. Mune munhu ngawandiri kusaidhi kwake takanoenda. Zvendadipa pai German. Tanyatsaenda kudheni kuya waiketa kakwaslippers uko waiketa. Tasvika pai bhobho. Ndabva ndaita sepai tatorara hedu zvakanaka waiketa. German ndadipa ndakamuka ndakasonererwa pamubhedha kane dungo waiketa. Mubhedha wangu wakabatanidzwa negumbeze zvekuti ndaisakwanisa kana kumuvha German ndati mwana akatora mugotika ndobva atanga kuchindibhura German ndati ndakabhurwa ndikabuda imomo ndine mavanga ega German. Saka zvekuvimbika kwake mwana makazenge mazvona papi musinombobvira mabhola naye. Soro mukunyeba kai mimi inzara kai. Sina rege wedemse. Aibvere machips mudhara neta kutandara nesu. Mabridge mzukuru. Wadi? Anasekuru Shomoli mukudai pano imi. Kona thanks baby wangu boy kubika machips akawandisa kudai so. Heskani baby. Urisei zvako. Ya, ndabata shura wena sha. Ndatongosvikirwa kane mabhosi maviri aya kusensenika. Vakati ndite order iyi saka ndatoita stock out so. Yezvo, mene ndiani yeye? Sekuru Shomoli ndimuri kunzi mene here. Iyo getaway siyana neni wanzwaka. Ita zvovingorove pasi toni. Wanga kuzovharirwa kamanje waona ndiripo mamelodi Sundowns. Ndazvidira jecha. Mari yekugocha zvinhu zvese zvimaiwanepi naisekuru Shomoli? Wangu siyana nazvo wangambozvidhabhura waiziya. Isusu katakasiyana nema namabridge pakuti hatisarudze mabasa waiziya. Tinongoti chamuka inyama mapisi job torova. Tesiyana nemi mukumira mabasa enyehuloya. Munozviruze zvasikana siyana inazvo. Yesa kaudze kamuzukuru kako kakamadokwanika. Kanongoda kushaina zvisina kana basa resa pa kana kutombonaka futika. Iwe kamuzukuru kaoshazi. Takachera makuva weekend yese ndosaka uri kuona tiri kuglowa waiketa. Kana zvakubohwa zvimba iwe. Modzana ikoko toshazi ari kubvira patauni hapana. Kubva itaiti mboona inguva yenywi. Baby ndauya kutotora that file. Okay baby. Sara uchipindura kamarasheni aya. Wageza maoko here mabridge. Zvauriwa hatizika kwawabva kuti wangu wachibata zvingani. Iwe murasta iwe ukwane wanzwa. Ndosaka uchinwa dikita masizino anenge embiti. Uyu mwana wesiyana nayo vachikombera. Ane mabhazi uyu anokupedzerai. Uyu anotodai nini ndindogona chete kumumisa. Babaka panapa hatina zuva rese. Apa kapa ndadichi munhu zvese zvakaitika ingotika bhago bhozichi hatina zuva rese panapa. Mukaita zvekutamba ndokutimba imuno. Nhai officer. Inini mhosva yangu ndeyei? Inga ndabva kare wane ndichikudzai kuti ininika handina chandinoziva. I'm a victim here. Munhu iyeye akaita izvi munhu ari kutoda kufikisa inini nekuti anotoziva kuti sowe rangu rinozara vanhu. I suspect you. Hauna kutumira genga rako kuti rizoba bhutsu dzevatenderi nemaiphone avo. Then mozogwana neroseri. Taura kasika ndona kutokutimba izvi so. Haya. Zvimwe zvinhu zvinopedza simba shuwa. Gabriel, ndibatsirei. Awa mukaroona munoriziva here nai muofisa? Kana kuti muri kungotaurawo zvenyu? Munoziva here kuti kutogara kwatakaita munomuka zvinhu zvevana vesangano rangu zvitori kutotengeswa kumbari mumajubhekumu. Dai matofamba muchitozvitsvaga ka zvaitokasika zvawanika pane mashura muri kundiitirani. On what base is what to you and the people of Africa? Iwe mudharewo ukwane wanzwaka. I know my constitutional right ini. Handityiswe nebenzi rakaita sewe ini. If you want to charge me now. And on what basis are your claims on? Iwo unomboziva here kuti panamba kutaurana here. I was not surgeon, I was not corporal. Ndiri food bomb disposal inini. Shut up uko. Tsve kunobata mbavha dzakandibira pasuwe rangu.
makuda kutoswera muchindishungurudza inini. I am going home now. Ende makaona ndabata mbavha idzodzi musati madzibataka. Aiwa, sori kwa sori. Uchaona zvandichavaita ini. Ndinonzi Sibinage ini, handina mutupo, ndakauramba kare kare. Mutupo wangu ndiJohn. Ndaenda ini. Moraika nnaimeka tsukunya makasimba here asikana. Mbavha, vanhu vese imi mbavha, ndaona munhu akaba bhutsu dzangu.